And I'm thinking, good, okay, can an Amethyst marriage, if you are able to experience what kind of thing? I see Zimbabwe news. Yeah, we want to see what we're talking about. Should we try and see what we're talking about? I like on air you. It's just respect, and it's words that we're talking about. Inini sekalas ndiri kukuvhalwa kusvika pa level iyi akapa apanga pa fountain motor akati ndiri kuvhalwa kusvika pa level iyi you understand which means to say ukona munhu anogona kuvhalwa wanhu kuti munhu akakosha kusvika pa level munhu iye ane zodzo ramwari because azvisi nyore unozva kuti waindi kudaro se week ino kana ine 50 million andika overvisa 1 million achitira 1 million zvito kazvi easy because munhu kuti 50 million andika but kune munhu ka se week ino one 50 million wakaenzana nemunhu ane $20 pakati pe one wasina $2 so unoona kuti munhu ane $20 atogoni kana upa munhu chi dollar chairo chairo because inenika saka inyaya yechi ye give but the problem with people yandina manje musanyanya kuda kuudzira one zvekuita nemari yavo kana kuda kuvenga munhu nekuti anoda zvaanoda kana munhu aita zvinhu zvatadza kuita asiana ne support later but different political views shiti pesanise shiti sianise ini nandifambe netsoka ini hovangu ndinozorwadziwa hangu mukoma hombo hombo nekuti vanoimba humba nekuti ndo senemi yavo right tarisa motikari rapa ndo motikari yamukoma hombo ndo message dispense anditi inini BMW yangu rapo inofamba anditi saka kana inini muchita huni iwo topiwa motorcycle steke